vanhu vari kufungidzira kuti pamwe mudhara vagumirwa pavari kutaura vachiti ivo ndakwidza nyaya kumatare. Pane vamwe vanhu vandakanzwa vachitaura zvizevezeve mumakona vachiti ukaona munhu akudzokera kunoshandisa captured judiciary iri kukontrolwa naMnangagwa, ziva kuti he is now out of Ngirikiri, he is now running out of plan. And ndakambonzwa vaitotaura vachiti vaukudza makuhwa, ndakanzwa munin'ina wangu vaitotaura vachiti ivo futi hanzi ndo zvinhu zvakaitwa futi naChamisa, handiri kupanzwa. Saka zvavaitaura vachiti ivo ndo zvakaitwa futi naChamisa zvekudzokera kuda kunoshandisa mutemo uri kukontroliwa nemunhu waunenge uchipikisana naye. Vanhu vakati this is a dead end, ndo kunonzi kuzvinyebera. Uri kupanzwa. It's another step iri kutotorwa zvayo naMudhara yavari kuziva kuti it's possible kuti vanogona kuishandisa Nhingirikiri iyoyo, handitika. But zvinhu zviri kuitwa naMudhara inhau yekudisclose zvinhu zvese zviri munyika yeZimbabwe kuti zvitange zvanyatsokubudikira kumakona ese, wedha kune dzimwe nyika kupi kupi nemuZimbabwe kusvikira munhu wese akuzviziva, nekuti vanhu vese vari muZimbabwe varifanira kuti vatange vanyatsokuona nekugutsikana nekunzwisisa. Kune vamwe vanhu vaya vakafanana nevanhu vari kunzvimbo dzavari kurobwa dziya handiti uri kupaona, dzekuti havatombozive zvese zviri kuitika izvi. They listen to Radio Zimbabwe neZBC ichitaura zvayo zvemapropaganda, handiti kana. Saka ndo vaya vaunozonzwa vaakutanga kuzoisa mamwe makoments asina kana nemusoro vachitaura vachiti handi muri kumuona here kuda kuenda kumakotsi aMnangagwa iye murume uyu nekuda kwekuti apererwa vanoiti chi demonstration yake yakaramba kusucceeda. Ndokunonzi kutamba ikoko client, uri kuzvinzwa. Handiti demo yakaitwa paya makataurwa kunzi it's an uprising. An uprising yakaitwa nditika vakaita zvavakaita, havasi kuziva kuti zvavakaita izvozvo ndo zvichashandiswa against them. Uri kupanzwa. Ndo zvandoda kuti ndikutaurire. Nezvavachaita futi kumakotsi ikoko manje vari kutodiwa kutonzi vazviite. Ivo kusaziva kwavoka havasi kuziva kuti munhu wavari kudhila naye munhu wavakagadzira zvinhu zvavaigadzira zviye vachikepcha mutemo, handiti, asina kutomborara, asina kutombokotsera, achizviona achidi, handiti. Ari kutoziva kuti kwandiri kuda kuenda kunoisa nyaya dzangu uku kumakotsi ari captured. Handiti uri kupaona manje vekulienda. Vanhu manje ndo vangazotaurira vageza iwo, can you tell me kuti ndo vangazotaurira Mudhara kuti Mudhara adhakwa, haachakwanisi haachazive zvekuita zvekuti ari kuenda azungaira zvekuenda kundosubmita nyaya dzake mumakotsi ari captured na ED. Hope dziri kurotwa nevanhu ka. Da kutaura chakwadi ndedzekumakuva, hadzisi dzevanhu vapenyu, ndo dzinonzi hope dzekumakuva idzodzo manje. Ndoda kuti vazozvionera kuti Mudhara uya haana kumira mushe. Ndoda kuti vazonyatsokuona kuti chii chinonzi intelligence. Izvozvi ndo zvichazodzidzisa vanhu vemuZimbabwe kuti vasadzikisire munhu nenyaya yekuti havamuzive. Hongu ED vanonyanya kumuziva, avashungurudza kwenguva yakareba, ndosaka vachingoti vakangodzi chakati against ED vanhu vese vanobva kutanga vambobvunda, vombotya, vombotanga kupomerana vachimborambirana chichi, nekuti ndiye munhu wavakanyanya kuziva still. But let me tell you something, kulienda handidi kunyebera shamwari. Mudhara vari kutotora nyaya vachidzikwidza kumakotsi iwayo ari captured iwayo, vakabata constitution, handiti, inova ndiyo yakaisa vana vamwe vakasungwa izvozvizvi mumajero. Uri kuzvinzwa. Ndo padziri kundobvarwa dzese nyaya ipapapo dzichibva dzazoonekwa naiyo constitution yacho, makotsi acho iwayo akakeptwa iwayo, handitika. Ari kufanirwa kuti azoenda kuzonomira nemachapters avanenge vachitaura kuti vari kumatora papi, handiti, mukubvunzana kwavanenge vachiitana neM31 revolution, handitika. Saka hazvina kumira mushe kumakotsi uku, kuchanetsa uku. Ndoda kutaurira chokwadi. Uri kupanzwa. Ndipo pepo pamunozonzwa kuti kana Major Street atiza, majaji aya mamwe achatiza basa, vamwe vacharwara musi webasa. Uri kuzvinzwa.
ende nyaya iyi uchatanga kunzwa ichinzi ye yapostpono uri panze kusvikira vanotozoiswa puresha kutonzi aiwa hamupostponi nyaya yedu isusu tiri kutaura nezvenyaya yakamisa nyika kuti ifambe motaura munopostpona chinhu chakadaro. Kana musiri kuda imimi kaimi taurai kuti hamusi kuda zvozowamanikidza manje zvekuti jaji chaicho chanopinda mukoti anenge ari papuresha yekuti anenge achida kuimpresa ED apo ari kufanirwa kuti afulfile zvinhu zvakanyorwa muconstitution inenge ichishandiswa neM31 revolutionary struggle committee handitika. Saka panhu ipapapo ndoda kutaura chokwadi izvozvizvi ndakakutaura ndikati vanhu they are digging their own graves handitika. Zvatanga manje mira uone ndo pari kuzobuda chinhu chese kuvana veZimbabwe vese kumaleaders ese nyika dzese kuti ifeki yemunhu angagwa pane zvinhu zvese zvainazvo it's fake. Izvozvo zvinhu zvinozotipa authority manje yekuti kana nyange even kukumbira kana army chaicho inenge yakutenderwa kuti kana iri kuu chaichayo equivalent inenge yakubvumidzwa but isusu hatisi kuda kuti tisare tiine zita rakadaro. Pane kumanuevha kunozoitwa futi zvinhu nemutemo handitika kunozokonzeresa kuti kana impeachment igone kuexerciswa zvinhu zviri properly handiti uri kupaona pasina zvimwe zvinhu zvinozosara zvichizotaurwa kunzi ye vanenge vakazodai ye vakazodimbudzira vakazopinda nemaways emabackdoors kana kuti nemashortcuts. Apa chinzwa sasi riri kutaurwa nemufana wemunomu iri shamwari riri kunyatsokutaura exactly zvinhu zviri munyika medu. Kutaura chokwadi inini handirambirani naye mufana uyu Kuliend handiri kuzviona manje handitomborambirani naye kana one ari kutaura chokwadi. Uri kupanzwa ndo chinonzi chokwadi chinorwadza and chokwadi chinobaya manje chaari kutaura ichi Kuliend. Uri kupanzwa nditaurire iwewo kuti nechimiro chemunyika medu muZimbabwe muyemu pane here kodzero yekuti nechimiro chatinacho isusu munyika medu muZimbabwe mwemwe pane here kodzero yekuti isusu tiwanikwe tichinzi kune vamwe vanhu vachiri kunzi vachiri kumira naana Mnangagwa, vanhu vanenge vachinzi vari kuramba chokwadi chese chavari kuudzwa nechavari kutaurirwa ichi, vanhu vasina kana basa nekutambudzika kuri kuita munyika. Munhu wekuti nyange ukamuisawo paTV kuti okay iwe hauzive zviri kunze kwenyika but chimboona kugarawo kuri kuita vamwe vanhu kuSouth Africa, munhu oramba akaoma kuti aiwa ina ndina basa nazvo Mnangagwa mudhara wangu ndinomuda ndiye president wangu chaichaiwa handinoda ini nemwoyo wese. Vanowanikwa muZimbabwe vanhu vakadaro wawo Kuliend. Chiko chiri kumboitika mushonga here chii chaakashandisa naye Mnangagwa kuti muZimbabwe muwanikwe vamwe vanhu even kana 10 zvavo vava vasingambofanirwi kuwanikwa vanhu vanotaura nezvekuti hanzi pamberi naite. Ishura rudziko ratinoitirwa munyika medu isusu rekuti tinowana vamwe vanhu vanotsigira musangano zvekutsigira munhu ari kuuraya nemusangano wacho futi. Wakambozviona kupi izvozvo? Mwari ngavapindire Kuliend, Mwari ngavapindira, asi Mwari vanopindira because by the way yandiri kuziva nayo zvinhu zviri kuitika isati yaonekwa nevanhu vakawanda. Ndoda kuti vanhu vazozviona kuti Mudhara vari kuda kuita zvishamiso munyika umu. Mudhara ndiye ane zita richazosara richigara kusvikira chero vakafa zita ravo richasara richizogara munyika muyamuya. Ndiye munhu achazosunungura Zimbabwe zvekuti vanhu vachazonyatsokuona kuti muchazonzwa vanhu vakutaura kuti hatidi kunzwa nyaya dzekunzi hondo yechimurenga, hondo yatinoziva isusu yakarwiwa naAgeza. I'm telling you this. Vanhu vakasamuka chaizvo nguva ichiripo zvicharemera Mudhara but zvichazobudirira vanhu ngavachenjere kuti vachazopedzisira vakuona kunge vageza Jesu wavo chaichai muZimbabwe, nekuti vanhu pavachazozviona kaMudhara apedza kuita zvaaroda kuedza kuita vanhu vacharegreta, vamwe vanhu vachazvishora, vamwe vanhu so vachashaya kuti vanomukumbira seruregerero nezvavari kumuita zviyazvi.